Rudo rwakakosha ndiri rwakufara nezuva iri sereki. Akangoya ka1 maybe akavhundukawo nemakore andakasentenswa hangu kuti akaona kuti haangaramba achiuya, but ndiri kufarira vari murudo izvezvi kuti aiwa ngatiendei mberi nerudo chero zvakadaro itisina. Mari tininyika ke muranzwa wamina yulawa kunani nikombela kuuya utanivona vona swenda kwavamwani valavana mukari kwawo vaendla kuti mbiri tokona timbembela sena kunyika mari yokunani loko kuyi kuwena haunihleketiwo nikombela unihleketavo unilavawo. Zimbabwe Prisons and Correctional Service recently hosted a Valentine's event at the Correctional Industries Manufacturers CIM at the Harare Central Prisons. Inmates in the arts industry were given an opportunity to showcase their creative skills which they acquired from their rehabilitation. In attendance were esteemed guests such as Deputy Commissioner General Christine Manetswa Manivi, Assistant Commissioner Mayor Kanyezi, Superintendent Mutamba, amongst other guests and correctional officers. They also brought in guest artists such as Ken Wamambo, MC Baano, and Miss Officer Commanding, amongst others. The inmates were overjoyed by this initiative and they had this to say. Ndakapinda mukati menzvimbo yeUsungwa muna 2023. Mhosva yandakasungirwa inonzi stock theft. Stock theft yandakasungirwa yanga iri family related. Pandakabva ndaenda kucourt ndikatongwa 9 years. Mushure mekunge ndatongwa 9 years ndagara a year and half ndiri mukati mejeri. Then muna 2030 ndo pandiri kubuda mujeri. And Valentine ndinofunga kuti izuva rekuti vanhu vanoradzana kuti vanodanana in form of kupanana magifts nekuitirana zvinhu zvakasiyana siyana. Pekutanga ndairwadziwa ndine bitterness yakanyanyisisa stereki, but nekuramba ndichijaira nekuramba ndine marehab officers angu ndiri mujeri ndaenda counseling almost every Friday ka1 per week vachindikansela, but as it is now handisisina stress ndaright ndakungoziva kuti ndikangofamba tikafamba zvinopera ndinobuda ndichienda kumba. Tinazvo zvakawanda zvatiri kudzidzisa tiri mukati menzvimbo yeUsungwa. Tiri kudzidziswa kugadzira mabhegi, tiri kugadzira makey holders, tiri kusona hembe, tiri kugadzira musoro, tiri kuita zvinhu zvakawanda. We are even showcasing our talents neway yekuimba, kutamba, vanoita madrama, vanokomboza masongs. Some vari kutoita even zvebible study, vakutoramba vachitopreacha. Saka tiri kudzidziswa zvinhu zvakawanda mukati menzvimbo yeUsungwa. Mudiwa kubva pandakasungwa akabva atoregedza kuya zvamuchose zvekutoti ezitizikayo I'm open for relationship because akabva aenda zvamuchose akangoya ka1 maybe akavhundukawo nemakore andakasentenswa hangu kuti akaona kuti haangaramba achiuya, but ndiri kufarira vari murudo izvezvi kuti aiwa ngatiendei mberi nerudo chero zvakadaro itisina. Vito ramina neairi machingura ndokutsaka kusvinene ichidho lesvingaiswa ikuzvikota kutsakisa hina nendle mhaka yapangolini mara nitongiwe 9 years nisoselewa 306 years mara dembele nakota kuhuma 2028 so ndokutsaka svinene mhaka revha neline lele anyikwa mukana wokukota uikota kuendla leswi endlo wako nevanhu vanga le handle haikoti kudzumba ibohereliwe kuhinga koti kuhuma handle inyikwa mukana wokuikota kutsaka nevamwanivo ikota kusheyawo imhaka yalove leyi imhaka yevalentine twakutsaka svinene imhaka yokuvalentine yasusa uvavi mumhirini zvainyika kuikota kuhanya kwakari weleya hiku loko kuihava liranzo kuhava kuhanya kungakahle se ni lava kurhungula va nga le kaya ni vana va mina hinkwavo va ni tivako tiko hinkwaro ni twa ku tsaka swinene hi lo mujele lo hanyekwa
hanyikwa kari woku hikota kudhonda idhonda kuluka mabheke aluka makihoda aluka akota kari wokurunga hikwaswo haendla hilo matlanga chesi ende hikwaswo sweswo swanitsakisa hiku ni swikotleni hilomo ani hava lexi ni xi kotaka ku xi endla se na mi promisa vanhu va le handle ku loko karhi ni to huma vanhu va maxaka ya mina se sweswi ni dyondzile swo tala ni kotaka ku swi endla hi nkarhi hinkwawo se mi nga ni yaliwo loko ni vuya handle na kombelawo hi mutsa wa Khwembu ni kesile maxaka ya mina a vuya ta ni vona ka minkarhi hinkwawo hi vona va ni nyikaka un'wana nkarhi yin'wana mali yo ku ni kota ku endla ni kota ku xava swilo swa kona swa ku tirhisa plus a tlanga chesi ni dyondzile futhi ni hilomu ende ya ni endla ku mihleketo ya mina i nga nyanyi ku hleketa swinene hi ku hi dyondzisiwe ku hleketa kwa hi endlisa vivabyi mirini saka swa ni endla ku that's why mi vona ni hi tiyile so hi mhaka yo ku a endla ma-activities o tala ka mhaka ya mina ni nga endla riti ni lava ku n'wi dyondzisa siku ra nyamutlha re loko nani mi nga nyanyi ku lava mali ngopfu mina ni lava mali na leyi ni nga kala ni nga yi tirhelangi ende ne speed mali ya kona saka tirha swinene switsongo i ta za yi tala hi yo mhaka ya mina ni nga endla hikuva a ni lava mali ngopfu se mina ni mi dyondzisa ku loko mo lava mali leyi mi nga kala mi nga yi tirhelangiko mi ta hetisela mu hi lomu saka mi nga ya lavi mali kechi lowu nga kala u nga xi tirheliko Toda ngotaurawo saQueen weZimbabwe Prisons and Correctional Service. Modeling yakatanga tongoti kutanga kwa August last year. Takanga tisinda this yakamboitwa kare ikazombomira ikazotanga. So pane pakaitwa masports eHarare Metropolitan Province kukabva kwaitwa modeling. Vanda contestawo mumodeling iyoyo and vandaitawo Queen. Tikazoita futhi mamwe tine imwe women group inonzi Pakamani Women Sumukai inoenda yandakacontesta ndikaita first princess zvakare. So Commissioner General vedu vakabva vati tinoda kuti modeling iendewo kuma-inmates tive ne-miscorrections mumajeri medu. So pamberi ipapa we are looking forward kuti tive ne-miscorrections mumajeri kuma-inmates ese. Izvi zvinobatsira zvega munoziva kuti ma-inmates vanhu vari a vulnerable group mumasociety. So in terms of modeling zvinovabatsira kuti vaboostewo confidence yavo vave ne-self-esteem be it mukutaura mukufamba even kuportray the image of the service zvinovabatsira zvakare. Nditori wandinodana nawo naye anondida ndichimudawo saka sezuva irori ndinongonzwa kufamba kwenguva yangu kungonzwa kunakidzwa kungonzwa I'm happy such good.